nguva ino takukumbiro ndakuipa kuna Maigai kuti vachitora chigaro chavo vachitipakurira zvavapuwa nashe. Over to you, Maigai. Mashita enyu maichinake, toda kukutendai zvikuru, toda kukwazisai mose, vanhu vese vari pakati pedu, tichingotenda Mwari nenguva yavanotipa nekungotigonesa kuti tisvike kupinda paprayer line ino. Toda kukuremekedza vanhu vese vanoremekedzwa vari pakati pedu, vana gogo, vana mama, vabati vezvigaro. Ndinokukwazisai mose ndiri muzita Mambo Jesu. Nhasi ndikufamba netheme inoti dzvara muchinjiko wako. Ndaitora pasong iyoyi inondiitirawo zvakanaka chaizvo. Dai kana pakati pedu pano vanokwanisa kutiverengerawo mavhesi andambotumira, Genesis 22 verse 1 to 13, Matthew 16 verse 24 and 25, Luke 14 verse 27. Kana pana vanokwanisa kuverenga mazvita. Amen. Amen. Manhero akanaka, sangano dzvene rakasarudzwa naMwari. Chiverengwa chedu chekutanga tinochiwana kuna Mateo 16, kutanga kuverenga pavhesi 24 kusvika pa25. Zvino Jesu akati kuvadzidzi vake, kana ani nani achida kunditevera, ngaazvirambe, atakure muchinjiko wake, anditevere. Nokuti ani nani unoda kuponesa upenyu hwake ucharashikirwa nawo, asi ani nani unorashikirwa neupenyu hwake nokuda kwangu uchahuwana. Iri ishoko ratenzi. Chiverengwa chedu chechipiri tinochiwana kuna Luka chapter 14, kutanga kuverenga pavhesi 27. Ndichatangisa kuverenga vhesi 27. Zvino ani nani usingatakuri muchinjikwa wake akanditevera haangavi mudzidzi wangu. Iri ishoko ratenzi. Chiverengwa chedu chekupedzisira tinochiwana kuna Genesis chapter 22, tanga kuverenga pavhesi 1. Ndichatanga kuverenga. Zvino kwaizvozvo Mwari wakaedza Abhurahamu akati kwaari, Abhurahamu, iye akati, ndiri pano hangu. Akati, zvino tora mwanakomana wako mumwe chete waunoda, Isaka, uende kunyika yeMoria, umuite chibayiro chinopiswa pane rimwe gomo randichakuudza. Abhurahamu akamuka mangwanani, akasunga mbongoro yake, akatora majaya ake maviri naIsaka mwanakomana wake, akatsemura huni dzechibayiro chinopiswa, ndokusimuka akaenda kunzvimbo yaakaudzwa naMwari. Zvino nomusi wetatu Abhurahamu akasimudza meso ake akaona nzvimbo iyo ari kure. Abhurahamu akati kumajaya ake, imi chigarai henyu pano nembongoro, ini nomwana tichaenda ikoko, tichambononamata tigodzokera kwamuri. Abhurahamu akatora huni dzechibayiro dzinopiswa akadzitakudza Isaka mwanakomana wake, akatora moto nebanga muruoko rwake, vakaenda vari vaviri. Isaka akataura naAbhurahamu baba vake akati, baba vangu. Iye akati, ndiri pano hangu mwanangu. Akati, hoyu moto nehuni, asi gwayana rechibayiro chinopiswa riripiko? Abhurahamu akati, Mwari uchatipa gwayana rechibayiro chinopiswa, mwana wangu. Saizvozvo vakafamba vari vaviri, vakandosvika panzvimbo yaakaudzwa naMwari. Abhurahamu akavakapo aritari, akagadzira huni, ndokusunga mwanakomana wake, akamuisa paaritari pamusoro pehuni. Zvino Abhurahamu akatambanudza ruoko rwake, akatora banga kuti abaye mwanakomana wake. Ipapo mutumwa waJehovha wakadanidzira kwaari ari kudenga akati, Abhurahamu, Abhurahamu. Iye akati, ndiri pano hangu. Akati, usaise ruoko rwako kumwana, usamuitira chinhu, nokuti zvino ndinoziva kuti unotya Mwari, zvausina kundinyima mwanakomana wako, iye mwanakomana wako mumwe chete.
Abrahamu akasimudza meso ake akatarira, ndokuona shure kwake hondobwe yakanga yakabatwa nyanga dzayo mugwenzi. Abrahamu akatora hondobwe iya akaipisa chikava chibayiro panzvimbo yomwanakomana wake. Iri ishoko ratenzi. Tinotenda Mwari. Mazvita henyu gogo nekuverenga kwakanaka. Vamwe vanositi munhu anenge averenga ndiye muparidzi wekutanga. Matigonera maita henyu zvakanaka. Ndanga ndiri kukosherwa zvikuru nenyaya yaAbhurahama pandanga ndiri kuiverenga. Ndanga ndiri kutsvaga kuti ndotaura nyaya yekuti dzvara muchinjiko, but ndanga ndiri kutsvaga nyaya inopindirana nekuti dzvara muchinjiko wako. Saka ndakanga ndaona mavhesi ari kuna Matthew naLuke, pandazoti pane imwe vhesi yandinofanira kutsvaga inopindirana nethimi yangu. Zvisineiwo ndakazoona nyaya yaAbhurahama ichindiitira zvakanaka. Nyaya yaAbhurahama inondikoshera zvikuru nokuti akanzi tora mwana wako, endi Mwari aiziva kuti mwana iye anga ariye mwana 1, and aitoziva kuti Abraham anoda Isaka. Saka akamutora mwana wako Abraham waaida zvikuru, akamutakudza muchinjiko. Ndopandazotora ndikati okay, Mwari wakatakudza Abraham muchinjiko, even though Abraham anga akatakura muchinjiko wake nechekare, asi akapiwa imwe task yanga isingagoneke, nokuti akanzi tora mwana wako uende unomupira sechimupiro. Wadikani ndanga ndiri kuzviisa pamberi pamwe, ndanga ndiri kuzvitarisa ndikati dai ndirini ndaiita sei. Ndanzitora mwana wako wauinaye 1 iyeye unomuisa semupiro kuna Mwari. Inini dai ndirini ndofunga dai ndakatotauza kuti ndotizira kupi pandinganohwandise mwana wangu. Asi Abrahama akadzvara muchinjiko wake, akanamata, akaziva kuti pane chikonzero chandiri kunzi tora mwana wako unomupira. Muupenyu hwedu tine masituations atinofanirwa kudzvara muchinjiko wedu kuti titeere tsoka dzaJesu. Muupenyu hwedu tine maproblems akasiyana siyana. Tinokwanisa here kudzvara muchinjiko wedu wadikani? Paunenge watiremera, tinokwanisa here kuramba takangokutakura tichiteera shoko ramambo Jesu saAbhurahama? Even though zvakanga zvakamuremera sei Abraham kunouraya mwana wake, and futi zvakanyanya kundishamisa ndezvekuti ndiye aifanira kutonomuuraya mwana wacho. Hapana kuti pane umwe munhu achauya uzichiuraya ayo. Abraham acho ndiye aifanira kutozviita. Wadikari ndakakosherwa naAbhurahama nokuti akaenda, asi ari munzira ndakanzwa kuti akati tichambononamata. Pangari kedu apo tinenge takadzvara michinjiko yedu mukati meupenyu, patinoti ngatimbononamatai, tisingagunune, tisingatuke Mwari, tisingabvunze kuti why Mwari, kwakungonoti ngatinamate. Mwari dai Mwari watibatsira kuti tizove wana Abraham, vanongoti kana patinenge takadzvara michinjiko yedu tiri kuteera mambo Jesu, kunyange ukarema sei tokwanise kuti aiwa, kunyange ndikazorora ngandinamate instead yekunyunyuta. Ngandinamate instead yekupika foni kufonera nhingi. Ngandinamate ndizive kuti mambo Jesu ndiwo wandituma, mambo Jesu ndiwo wandisvitsa pasituation ino, ndiwo wachandibvisa musituation yakadaro. Abrahama akadzvara muchinjiko wake akafamba nawo, haana kuregera, akanamata ari mukati merwendo kunouraya mwana wake semupiro. Muna Matthew 16 verse 24 and 25 yabva yataura iyo kuti dzvara muchinjiko wako, kuti ani nani anoda kuteera Jesu ngaazvirambe adzvare muchinjiko, ngaazvirambe anditevere. Muimbi unodaro futi, dzvara muchinjiko wako
akadaro kune wake, simbira kusiya nyika, utewere nemufaro. Dai tazokwanisa vadikani kuti apo muchinjiko unenge wakutiremera, todzvara, toteera nemufaro. Tichiziva hedu kuti Mwari ndiye ane chekuita neupenyu hwedu. Tichiziva hedu kuti Mwari ndiye wakatiita kuti tione nemuchinjiko iwayo, tidzvarane nayo zvinotinetsa mukati masituations edu. Mwari ndiye anenge wazviita. Mufunge henyu dai tikazokwanisa kufamba kwakusazeza kuremerwa nawo muchinjiko. SaAbhurahama haana kuzeza kuremerwa, akafamba kuenda kugomo reMoria kunopira mupiro wemwana wake. Tose tine michinjikwa yedu yatakatakura. Ndatarisa ndikati tine michinjikwa inorema. Vamwe tine yekutya, vamwe tine matambudziko mumisha, mumhuri. Vamwe vedu tine michinjikwa yekuti vana havasi kuroorwa. Vamwe vedu tiri kusekwa nenyika. Vamwe tine zvirwere. Vamweni vedu tine varume vari kuti stressa mumba kana kuti imba haina kumira zvakanaka. Vamweni vedu tine mapozisheni mumabasa asiri kufamba zvakanaka. Vamweni vedu tine michinjikwa yemapepa isiri kufamba zvakanaka. Ngatiregei nditaure kuti zvakadaro Mwari haambotisiyi. Tikamira nekuramba tichimutevera, chiremba chiriko kumberi kwedu, mubayiro wedu uriko kumberi kwedu, watichapiwa kana tikaramba tichinamata Mwari mumweya nemuzvokwadi. Jehovha mufudzi wedu, haambotifudzi mumafuro musina tatingazokwanisa kutora. Jesu ari kuti ndiripo parutivi pako, ndiri kukuona, dzvara hako muchinjiko wako, ungonditevere chete. Haisi nyore kani wadikani, muchinjiko inorema. Mukati meupenyu hwedu apo tinenge tiri kufamba, tinoremerwa nezvakasiyana siyana. Zvandataura zvokuti zvakasiyana siyana zvinoremera umwe naumwe. Asi ngatidzidzei kuti Jesu ndiye akamira nesu. Dzimweni dzenguva zvichirema kudaro, Mwari haatisiye. Kana zvorema, zvorema, kana zvorema, zvorema, daidzaije, Yesu ndiye mutungamiri wakanaka. Daidzaije, Yesu ndiye mutungamiri wakanaka. Ndanga ndiri kufunga ndikati ndo zvanga zviri kuimba Abhurahama ari kufamba nemwana wake ari munzira kuenda mugomo reMoria, nokuti akanga asarudzwa, akadhisaidha kuti ndakudzvara muchinjiko nditevere Jesu. Asi miedzo inouya, zvinouya, akaona akati regai ndiri, nyangwe zvarema ndichadaidza Jesu, nyangwe zvarema regai ndifugame ndinamate. Ngatisiyei zvenyika ino adikani, tishinge tiripo pakudzvara michinjiko yedu. Nekuremerwa ikoko, ngatimire tidzvare michinjiko yedu. Ndanga ndiri kufunga namai waJesu, abba akanga akamira ari kuona mwana wake ari kuroverwa pamuchinjiko, akadzvara muchinjiko wadikani, akatarisa mwana wake, asi mwana akati, mai ona mwana wako. Wadikani ngatinamatire vana vedu, apo vana vedu vanenge vari kuchema nezvakaipa zviri kuitika mukati menyika, apo vana vedu vanenge vari kunyura mukati mezvinhu zviri kuitika mukati menyika ino. Ngatimire naJesu kwakuti, Jesu ona vana vedu. Dzvara muchinjiko wako mai kuwadzana, unamatire mhuri yako. Dzvara muchinjiko wako mudikani, unamatire vana wako. Utaure kuti kana zvorema ndichadaidza Jesu. Kunyangwe ndiri kufamba sei, regai Mwari watiitire zvakanaka, nekuti Mwari ndiMwari wanoshamisa. Vamwe vedu vari kusekwa mukati menyika, vamwe vedu vari kutukwa mukati menyika nevana vavo, vamwe vari kusekwa kuti vana havana kuroorwa, vamwe vari kusekwa mumabasa, vamwe vari kusekwa nehama neshamwari kunzi akaenda kuAmerica asi haana mapepa, vamwe vari kusekwa Mwari nezvakasiyana siyana. Asi ngatizivei kuti Jesu akati dzvara muchinjiko wako unditevere, chiremba chiriko kudenga. Zvangu zvanga zviri kundiremera, ndiri kutarisa ndiri kuti ndaizozvikwanisawo here kuita samai waJesu, akandotarisa muchinjiko uri kuroverwa mwana wake, akatarisa asi akatrasta nekuziva kuti panga pane chikonzero.
anga pane chinhu chikuru chiri kuitika mukati meupenyu. Mwari wedu dai watigonesa, watibatsira kuti tirambe takadzvara muchinjiko, tisazeze kuremerwa. Nekuti tisazeze kuremerwa, ngatingodzunge tiripo parwendo rwekudenga wadikani. Hapana akati ruri nyore rwendo rwekudenga, runoda kushinga. Jesu akadonha nawo muchinjiko, akasimuka, akadonha nawo akasimuka, akazoona akazomukazve mukufa. Anzi anouya kuzotiratidza nzira yekufamba nayo, nekurerutsa zvinotiremera. Situation yaAbhurahama yakanga yakachinjwa wadikani, last minute. Abrahama akanga atandawadza mwana wake pamiti kuti amuuraye. Akanga anamata akati, Mwari, let thy will be done. Kuda kwenyu ngakuitwe Mwari. Ndizvo zvakataura Jesu ari kurorwa pamuchinjiko kuti kuda kwenyu Baba ngakuitwe. Abrahama akaita the same thing ari kunamata. Akati, Mwari, kuda kwenyu ngakuitwe, situation yamandipa, regai ndiitise kuda kwenyu. Asi pa last minute, situation yake yakachinja. Adikani, tiri pama assignment. Ma situation edu anochinjwa, tikanamata. Ma situation edu anochinjwa, tikaita change the channel yatiri kufamba nayo. Tine ma channels ari kutirasisa chitendero chedu. Tine ma channels ari kutirasisa, tobva tarasa muchinjikwa wedu, tobva tatadza kuziva kuti kwatiri kuendako takazidzungai unosvika. Usazeze kuremerwa. Usatya hako nokuti Mwari wanewe. Hanzi faith nekutenda kwedu kuchaita kuti Mwari watitendeudzire masituation edu. Kuti atitendeudzire masituation edu. Kunyangwe Satani ari kufamba nesu, achiritakudza mitoro inorema, isu ngatirangarirei kuti muna Luka taudzwa kunzi, siya unditewere. Siya zvese udzvare muchinjiko wako unditewere. Mwari wari mubatsiri wedu wadikani. Ngatirambe tiri kushingirira. Vhesi yaRuka inondikoshera. Yati ani nani asingautakuri muchinjiko wake, akauya shure kwangu, haangawe mudzidzi wangu. Ari kutotaura Mambo Jesu mukati memashoko ake, kuti kunyangwe ukauya hako, ukasagona kudzvara muchinjiko wako kuti unditewere, hauoni umambo hwekudenga. Mwari watiitire zvakanaka wadikani. Saka pasina kudzvara muchinjiko, hatiiti wadzidzi waJesu. Pasina kutakura matambudziko atinotasangana nawo, masituation atinotasangana nawo, hatizochinjirwiba masituations edu naJesu. Last minute wadikani, ngatizive kuti last minute Mwari ndiye wane final say. Kunyangwe vanenge vachitaura havo, hanzi kana Jesu ati yes, nobody can say no. Kana doo iroro ravhurwa, hapana anorivhara ba. Kunyangwe muchinjiko wako uri kukuremera zvakadini, kana Mwari ati I'm taking over situation yako, tinezenge taakutaura matestimony, tinezenge taakutaura makundiro. Adikani Abrahama akanamata. Musafunga kuti zvakamuitira nyore audzwa kunzi enda unouraya mwana wako. Enda unouraya mwana wako umupese mupiro. Ari ega mwana iyeye. Abrahama akanamata. Kufunga kwangu, Abrahama akataura kuti Mwari, takurai mutoro ndimi, muchinjiko wacho warema. Muchinjiko wacho warema. Oye, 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 Mwari, oye, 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 muchinjiko wacho kurema. Zwai mambo wangu, dze, muchinjiko wacho kurema. Zwai mambo wangu. Asi ndofunga kuti akaramba ari kufamba, Abrahama akati, Mwari, andichaita sekuda kwenyu. Ndiri kukudzorera Isaka nekuti ndimi makandipa mwana iyeye. Aiziva kuti akatrusta Mwari. Kuti Mwari, ndimi bedzi munoziva. Ndimi manditi makandipa mwana, saka ndakumudzorera kwamuri. Ndanga ndiri kuti ndikati Mwari, apo unenge uri kuona mwana wako ari kupengereka mumba, iwe pfugama woti Mwari, muchinjiko wacho kurema. Makanditi takura muchinjiko wako. Ndatakura muchinjiko wacho uri kurema. Vanopindira Mwari. Dai tazoitawo kutenda kunenge kwa Abrahama. Matambudziko atinowana, dai tazoita simba reminamato, nekuti rinorerutsa zvinorema. Vasikana, Abrahama akapiwa chiremba chake,
replacement. Akanzi tendeuka utarise kumashure kwako. Tendeuka utarise kumashure kwako. Ndozvinoita Mwari vanotitendeudza achitasa tarisa kumashure kwako Mary. Kunyange uri kufamba nemuchinjiko unorema, tarisa kumashure kwako, I have a replacement. Namata urinde nekuti ndiripo, handisi kukusiya mutsetse upenyu. Mwari vanoita the same thing panesu nemasituation edu. Nokuti vari paside nesu. Mumwe muparidzi akadaro last week. Akati ari paside nesu Mwari. No matter what we are going through, Mwari vanesu nguva dzese. Ndinofunga Abraham akatosekwawo nevamwe kana anga akasheyawo nasomeone kuti ufunge ndanzi ndaunourayisa mwana wangu, ndazina Mwari ndipe mwana wako semupiro. Ndofunga akatosekwa nzi iwe Jesu wako amenoti akaita sei. Ndofunga akatombopiwa maideas. Asi nokuda kwekuti aiwimba naJesu, aiziva kuti Jehovha mufudzi wake. Akaimba kuti Jehovha mufudzi wangu handichazoshayiba, ndiye unondinyadzika pane mafuro ake. Anga ari kuziva kuti Jehovha mufudzi wake mufungi. Achidaidza kuti Satani hauna simba mukati meupenyu hwangu, rega ndiite kuda kwaMwari wangu, nokuti Mwari wangu wandituma. Akapiwa assignment yanga yakaoma. Padikani iri assignment iri mukati meupenyu hwako. Inini yangu ndakaipiwa 2020. 4 years later, ndiri kudzvara muchinjiko. Ndiri kufamba nawo muchinjiko. Unorema. Asi ndiri kushingirira ndikati Abraham akashinga akatakura akaenda kuna Jesu akati Mwari ndauya naye mwana wangu Isaac. Saka nesuwo wadikani nemasituation akasiyana siyana, ngatidaidzei Jesu titi Jehovha ndimi makatipa masituations, ndimi muchachinja in the last minute. Imhaka yei Jesu wari kuti dzvara muchinjiko wako unditewere. Waiziva kuti rwendo rwacho harusi nyore, runoda iye uri mumashure make, iye ari kutungamirira. Aiziva kuti rwendo urwu haisi nyore, runoda uina Jesu pamberi pako. Hatai rukwanisa tiri tega, daita tisina Jesu. Hanzi stay on Faith Street. Nemuchinjiko wako. Abraham akapiwa solution. Iwe neni tikashingawo tichapiwawo solution. Nekuti Mwari haambotisiyi. Namatai murinde wadikani. Abraham akanamata, akarindira, akapiwa mubayiro, akapiwa chiremba. Wako uri kuuya mubayiro, dzvara muchinjiko wako chete. Singirira, simbira kusiya nyika, utewere nerufaro. Dai Mwari watigonesa kuti tive nefaith inenge yaAbraham. Nekuti takawanirwa nyasha, takatosarodzwa kare. Tiri kutofamba muFaith Street. Chedu kushingirira chete nezviminga mupinyi zvinouya misi yese yeupenyu hwedu. Ngatishingirire tidzvare muchinjiko. Kumberi uko kune light. Kumberi uko kune reward yakaoma. Kune reward kumberi uko. Chedu bedzi kugara tiri pamuchinjiko. Takaudzvara. Jesu anopindura nenguva wadikani. Ari behind the scenes. Ari kumberi kwedu. Ari paside pedu. Ari kumashure kwedu, ari mukati medzimba dzedu. Mwari ngawatitire zvakanaka. Chidzidzo chandanyanya kudzidza pana Genesis ndechekuti true faith pana Mwari, kuti tive nekuimba naJesu. Hanzi daira kana Mwari akudaidza, daira kana Mwari akutuma. Udzvare muchinjiko waunenge unaye, ramba uchiwedzera uchifamba nawo. Bvuma nekuzvipira. Uimba neshoko rawo Mwari. Teerera Mwari. Zvinouya through kuzvipira. Mubayiro unouya pasi pano nekudenga. Tozoedza kudaira
nekuita mabasa akanaka. Itiranai rudo, itiranai zvakanaka mukati muupenyu. Hanzi Mwari vanoona, Mwari vanoona, Mwari vanotiitira zvakanaka. Hanzi dzvara muchinjiko wako kuti ukautakura uchadzopi wachiremba munyikayo upenyuyo munyikayo upenyuyo. Abrahamu wakapiwa chiremba wadikani. Abrahamu wakanzi cheuka utarise, ndine chiremba chandakupa, ndine chiremba chandakakugadzirira. Bvisa mwana wako pamubayiro. Akapiwa chiremba. Wadikani, dai Mwari watiitira zvakanaka. Handina mashoko akawanda, asi ndiri kuti zvarai michinjiko yenyu wadikani. Kune mapresence ari kumberi kwedu, kune rufaro kumberi kwedu. Ngatitevere. Hanzi rwendo rwekudenga handi nyore, dzvara muchinjiko wako. Hanzi Jesu akadaro akati unditevere, zvirambe unditevere. Mwari vakuitire zvakanaka. Mazvita anyu nekuteerera. Zera Baba, nere Mwanakomana, nere Mweya Unoyera. Amen. Over to you, Machinake. Amen. Mazvita Mai Guy. Ndisati ndatomboshatisa shoko iri, ngatibvei pamamute titende shoko rakasimba rauya naMai Guy. Waita mwanangu, waita.